Ndakatarisa kudenga, mtsotsi pamatama ose. Right, mastreets esocial media imo mamakanditi ndiite refri, anditi mandinoswera ndichitenderera, ndichitsvaga tsvaga kuti nyaya dzacho dziri kufamba sei nekugadzirisa ipo panenge pasina kunatsomira zvakanaka. Sasekuru vevanhu, the only Zimbabwean uncle, ndabva ndasangana nechimhandara, anditi ndasangana nechimhandara Lady Squanda. Lady Squanda ndamuona nhasi, anditi? Right, musikana takambouya naye nenyaya yake yanga isina kumira zvakanaka, zvinhu zvanga zvisina kumirira zvakanaka, asi nhasi ndinofara nokuti ndaona musikana achifara, anditi? Ehe, ndasangana navo, ambassador, ambassador vereggae, handiti? Right, chiteererai vazukuru, kana wanga usati wasubscribe pachannel inoyi, I kindly ask you, muzukuru, kuti hapana chekudii, hapana chekumirira, subscribe, handiti? Wobva waita turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Thanks very much ne all your unwavering support yamunopa pamusha penyu, basa richifamba zvakanaka, basa richienda mberi, handiti? Ehe vazukuru, ndichida kukukurudzirai vazukuru kuti let's go and subscribe kuchannel yakanzi Chiedza Production, handiti? Ndine muzukuru wangu anonzi Chiedza Production. Let's go and support ye, tisubscribe ikoko nekukomenta nekulaika vazukuru, sezvatinongoita panapa, handiti? Ehe, so tichipinda munyaya yedu, patachitendera tasanganawo nemwanasikana Lady Squanda. Inzwai, Lady Squanda. Ndasangana Lady Squanda, ane zvaanga achitaurawo, anga achitaura mashoko ekutenda vanonzi Sekuru Banda, handiti? Sekuru Banda, he is a traditional healer, also a man ari kuita mabasa akanaka achibatsira vanhu vakasiyana siyana. Sekuru Banda vakataura vakati vada kunge vari vanovakira dzimba macelebrities, handiti? Ehe, nekuvakira vanhu vakasiyana siyana dzimba, chinova chinhu chakanaka chavari kuita nekubetsera kupa chikafu, kupa zvekupfeka kune vanhu vakasiyana siyana, especially kunzvimbo yekuChitungwiza. So tazonzwawo ambassador achitaurawo achiti zoni naiyewo anoda kutenda nekuda kwekuti it seems kuti ruoko rwaSekuru Banda, it was extended also, rikasvika kwaari rukamubatsira, handiti? Chinova chinhu chakanaka chekunge uri unobatsirawo vanhu. Vazukuru, ndoda kukurudzirai kuti kana uinazvo musangoende pamasocial media muchingoonererwa chete, handiti? Hatingoende pasocial media nekuda kungoonererwa nekudidi, aiwa. Zvakanaka kuti tinge tiri tinobatsirawo vamwe. Tinavo vanhu vakasiyana siyana vanotoshayiwa kana chekudya chaicho chaicho, chekupfeka kana chekufuka, asiwo unenge uinazvo. So zvakanaka kuti tipotewo tichivawo involved panyaya dzekubatsira, nditi? So Lady Squanda ari kuda kutenda Sekuru Banda, akati zvonaiwa vakabatsira kunyange kuti ndinge ndiri ndinochinja upenyu hwangu. Zvandinotenda kuti zvoni her life is going to be changed and to be transformed for the better, nditi? Whatever zvakaitika in the past zvinge zviri zvinosagara kupasa, nditi? Lady Squanda ange ari anopfuurira mberi, especially kubasa rake remusic saambassador wemusic, handiti? Ehe, ndamboti wereggae, wedancehall, hamene ikoko iwo ndovanoziva, but ambassador wemusic, handiti? Ehe, so ndozvandanga ndingokuvigirai kuti aiwa, musikana ari kutaura zvoni ave a changed person. So whatever zvakamboitika kumashure, vazukuruka, tisamubatirire pazvinhu zvekumashure zvambokanganisika. Ngatiita sei kubva iye zvino zvichienda mberi, timusapote mwanasikana uyu, handiti? NaUncle Saint, the only Zimbabwean uncle, handiti? Ukanzwa mwana kuti pfirinyi pfirinyi, ndini sekuru, batai muinze pano padare, tinobva tati chi much love.